Magadi zviri sei. Pane kanyaya kandoda kutaura. It's about ma-artists ne ma-DJs. Kana uri artist, kana kuitwa show usiri paposta, wakaenda wakanoperforma ikoko, even wakanakidza vanhu, mangwana acho usamuka uchitaura kuti nezuro ndakaperforma, kana kuti wapedza kuperforma wakutonopresa promoter, ndaperforma ndanakidza vanhu ndoonewo. Hausi paposta. Kana waperformira waita nechido chako. So even my DJs, futhi siya ma-laptop yenyu kumba kana uchienda kushow yevanhu. Kana usiri paposta siya laptop yako kumba. Kana uri MC usiri paposta, pina mbawa, taura nevanhu vari mucrowd, because you are not part of the show. Kudhara, zvaitwa because vanhu vanenge vada kuzikanwa. We understand that, but the game has changed. If you notice, mashows ari kuitwa mazhinji, especially kuZimbabwe, pakuiswa vana 4-5 ma-artists. Vanozviziva kuti vapana vanoda kuzikanwa vachazoridza, vachazoimba. Unoenda ikoko unoimba 2-3 masongs ako anonakidza. Gore rinopera uchiita the same thing. 6-7 shows uchiita the same thing. And promoter ambofaka kucheuka kuti mupanhari kuita sei akamboya akaimba ka6 ka7 mahara, mandimbomisa paposta. Because artist wakaiswa paposta, it's an achievement, especially if it's a big show. It's a big achievement because vamwe vanhu vachakuona vangasikakuzive. They can put the voice and your face together and they know, oh, okay, this is the guy. Ndiye wacho ningi. Saka kana usina kuiswa paposta, kana ukaenda kushow yevanhu wakafunga wakakumbira kuperforma, wakasiiwa uchiperforma, do not ask for money from the promoter, because you were never the part of the show. Siyana nazo. Handiti mazvinzwisisa. Kana muchiwanda kunyeberai, most of these shows akaitwa kubva panovhurwa magedhi kana tongoti na 12 kana tina 3. Vanhu vakaiswa pamaposta vaone ipapo. Vanozoya vanhu ivavo vanotanga kuuya kuma 8-9 10. Iwo usina kuisa paposta uri DJ, uri kuridza mahara, uri kuridzira vanhu vashoma, uri kunakidza place. Chimbosiyai vamboita ivo vanhu vakaiswa paposta iyo ndivo vari kurira. Because if you complain at the ending of the day kuti wakaridza 2-3 hours obwanyimwa mari, you know what I mean? Kana wakaimba wakasipaka vanhu vakajamba, asongo usiri paposta, budget yepaposta. Boss promoter kana akaisa 5 vanhu kana 6 vanhu, anenge achiziva kuti nhingi nanhingi ndo achaimba, unless pakazoiswa anoti ma-guest artist. Unofanira kutopiwa mari yako usati waita sei, usati waimba. Because vanotaura newe kuseri, pamwe mari yaunoda kuti uiswe paposta vanenge vasikaikwanisa, inopinda as a guest. So izvo zvinonzwisisika.
So apana kuZimbabwe. Remember, and also proposed see can only DJ. Uchiridza music. Siya laptop yako kumpa. Kana uri MC usatomboenda kana kuseri kwestage huku kana pamstage pinda mukati mucrowd nakidzwa. Keep doing whatever you doing kana kuma small pub kana kuma small bar waito kuti uriko time yako ichasvika yekutuzikanwa. Takatanga nokuridza first show yedu takapinza less than 15 vanhu. You understand? Hollywood Mr. Sis kuseri Mr. Sis kuSouthern 15 vanhu or less. The rest of the people wangarimo tanga tiri small guys vanovaridze sound nema friends edu. Ichasvika time yako. You can make a breakthrough pashow yemwe munhu, but usazonetsa promoter kuti ndakaridza vanhu vakanakidzwa saka ndiono azvibude. Handiti? Because nekufamba kwenguva unoita 10 years uchiita the same thing. Uchikumbira promoter unoona poster ukumbira promoter mudhara ndokwanisa here kuuya kuzoridzawo musi wakati ndaona poster promoter anoti uya padhoro usikunobhadhara because promoter hambo kusiya uchipinda mahara. That's the first thing. Kana pakanzi pada kuitwa show yakanzi registration ndio admission fee yako hiyo. If you check it out, pakanzi register kune show kuitwa show kwakati that registration fee yauri kubhadhara kana ichi $5 wakaenda zuva reshow ndo mari kubhadhara padho. Saka wabhadhara kupinda mudance hauna kuregister kuridza dance. That's how it works. Unless if it's a competition, a winner takes all. Even if it's a competition, about the registration fee, it's your admission fee. I'm sure. Is there is also. Because apana wacho vanonetsa madman ndakaenda kwakati handina kubhadharwa chichi ndoita sei. Paposta panga zita rako ranga risipo yangonzi MC contest. You know what I mean? DJ Clash. Pamba sina zita rako saka iwe uda upiwa mari uchinzi ndiwani. You know? And most promoters, they're getting away with it. You know, they are willing to come and play for free and whatnot. Don't do it. One day is later. You know, don't advise them because most of them, they're not really upcoming. Some of them have been singing or playing music for more than 5 years. Some even more. Like 10 years munachimba, but asata wana ka break kuda anoridza opio kana $100 kana $50 je. You understand? But please, atidi vanhu vanonetsa. If you are not the poster, siyana nazvo. It's like a wedding. Kana usina kuinvitwa wedding, don't go. Don't even ask munhu ari kuchata kuti sei usina kundinvite. Even iri shamwari yako. Don't even ask him. Kuti ko Germany. Ko ndakanzwa ningonzi mukuchata uzvifamba sei zvanzi munongo don't go. You didn't invite me. Don't even ask that person. Kana ukanzwa kwanzi pamba panenge pane party
yausina kutaurirwa nevanhu vacho, don't go. Rimwe zuva munonyadziswa. I don't go. Personally, I don't go. I don't get crush kana kubvunza munhu wacho kuti ndakanzwa unzwi kuita part kana usina kunditaurira, you know, I don't go. Kana wakanditaurira, if I cannot make it, I will let you know in advance. You know, I'll give you, you know, a week, 2 weeks, 3 weeks, you know, kutaura kuti haona kaJamani, I cannot make it kune mchato wako, I cannot make it with this and that. You know, one time I went to Zimbabwe, and there's a brethren. You know, taigara tese kuCanada kuno kuendairidza kukadomo. Germany ngati uya kukadoma timbozimboridza chichi, ndakati muri kundipa mari zvakanzi hatinenge chingoita yedu yangonakira, ndakati paposta rawanditumira rine fesi yangu yakanyorwa unzi chi rina artist aripo, artist uri kumbhadhara waisa zita rangu ipapo. So I need money. Without money I'm not coming. Ende zvisho handina kuenda. Because ndakambozviita kuEngland ndakaridzira mahara, nanhasi asina ndambopiwa mari yangu. Club 19 ndaridzira mahara. Zita rako riri paposta woridzira mahara. Pamberi apa zvinokuvhiringa. Piwa mari yako in advance. Kana musina kuwirirana munhu yenga ngaasatomboita posta iro. Mufanira kuziva izvozvo. So I'm talking from experience. Nonzwa kunzi munhu ari kuita birthday party. Apa mufesi wako chaiwo. No invitation. I don't go. The only thing you get from me is happy birthday by Facebook. Chat. Kana uchida birthday party wakani invite, yeah, kana isikakwanisa kuuya nokutaura kuti I cannot make it. Ndiri munhu anokwa kutaura from experience pazvinhu zvacho. Because nditori munhu angakabukwa zvekudaro. Saka I never go places that I'm not invited. That's me. I tried maybe once or twice, but I said, oh man, is this worth it? The embarrassment. You feel out of place, you know what I mean? When you saw kutarisa kujamana kuita seko. Why is it? Ndana ita kuti munhu yawo, ndana invite munhu. You understand what I'm saying? Some people don't understand that. Especially my artists edu. Because my artists anofamba show yakaitwa paneswa ma artists anoita sort of kakuwirirana. Pakaiswa vanhu vasikawirirane so mu artist anogona kuchaja mari yakawanda. Futi kana uda kuti ndiite show naningi uda mari yakati. Iri out of the promoters budget. Saka hazvizobuda. You understand? Izvi ndinotozviziva kubva maSound Clash days. Mapana vaiuya vachiuya vachiridza utanga kunetsa ko German undono. Ndaimbopromota mashows paStodart Piper. Madman ndaona poster ka ndakuya zomboridza wakazvi 2 minutes umutouya. Apedza kuridza. Mundare ndoonawo. Ndokuonechi wapinda mahara muri 6. Wakuda futi mari kwandiri. You know? So more time ndaizongopedzana kuti let me find something kundongomupa because ndakutoona kuti zvakutondidraina energy yangu. Crowd yauya haisi yako. Crowd yauyinzwa nevanhu vanga vari paposter.
So don't do it in expecting money after. You understand what I'm saying? Unongoendo is a fun. Pay at the door, you feel liberated. Unenge wakasununguka ukapinde imomo. And unozviona kuti kana maartist yawo hamboperforma the way they're supposed to perform. Because one iwe uchada kusvika ipapo prime time, uchada kupinda mubhawa kuma10 kuma11. Ndo panenge pakutanga kuperforma maartist anenge ari pashow. Yes, kana uri sort of artist anorida vanogona kukusiya kuti uyu ngambopinda vamborova 2 masongs pambodziya mbichana. Upinda uri 2 masongs unoda azvishopa parudziya unonzi achimbomusiya amboridza the other artist achigadzirira. Uchipedza kuridza pana kana sendera unowana. Apa ndo wasimudza dhanzi, ndo waita kuti dhanzi ritange. Enda upo paposta. Apana kana sendera unowana. Apa waperforma kana kuma10. Show yatanga na 12 kana na 3 maskati. Who wants to play kuma3 maskati kana kuma5? Anditi vanhu vanenge vachipinda vachibuda vachimboenda kudzimba vachipinda vachibuda vachienda kudzimba. They won't stay there. Unless kana vari vanhu out of town. Vanopinda vombogara imomo vonyatsoziva kuti zvirikufamba sei. But maartist edu isusu nema-DJs, don't beg the promoter kuti akuise paposta. Promoter anoisa vanhu vari kufunga kuti ndo vanokurira. Let them fail, let them succeed on their own. Not kunzi ozongonzi hampanha uyo akauya ndakatikanganisa uyo bhawa rakazokofarwa hino arani aiwa zvibudeka izvozvo. Hakuna munhu anonakidzwa nekuridza mubhawa risina vanhu. Hakuna munhu anonakidzwa nekuimba mubhawa risina vanhu. Saka iwo wakaenda kuna promoter uchitaura kuti tirikuuya nevapfana vangu toda kuuya zomboimba imba chichi. Promoter anoti uyai. Make sure kuti mauya kana kuma7 8 ikoko. Munopiwa mukana wekuimba. But don't expect money. Hakuna mari yaunopiwa. Ngatimbomira zvekubhega bhega zvokuti promoter ndeipi kwamunhara kwamandirasa chikuenda musina kundikando. Aiwa kudhara watakadaro izvozvo kudhara. Vanhu vakuru chaivo chaivo mabig artist okuzimbabwe amadhara kuma70s. Vamwe vacho vachataura vese because of nyaya dzidzidzi. Because vanga vari vadiki vaikumbira kuti ndikumbira kuti ndara ndimbokuvhurirawo ndiita acting opening act yako. Ndarabva kuti hai uswera uda kundinyaudza zvako. Mupana uyo ozoita rise up. Now ndakurira uyu mudhara achakwanisa kuimba. They start to beg my youngsters kuti uya akatimboridza tisina youngster kuti asha handina time. Kana youngster uyo akaiswa paposta anenge akutaura kuti makandiisa nemunhu uyu jamani manje ndandiwirirana naye akambondirambira kuridza pashow pake saka tsvakai mumwe munhu. Waiziya. There's a lot of things that we can do in the entertainment business, you know. Some people are entertainers. I'm not an entertainer. I'm a selector. So kana nchienda kubhawa, kana chida kuridza, ndofanira kunge zita rangu riri paposta. I'm not gonna play for free. Kana toridza for free, but zita rangu rinofanira kunge riri paposta. Simple and straightforward. Takatowirirana promoter. Promoter akaitawo loss yake ndezvake izvo. Mari yangu ndinchida. That's it.